Mama wangu masera sei. Zilise mkuu. Zasera zangu. Ndakumbira kubvunza. Zumanya mkuru, zumanya. Ndakumbira hangu kubvunza. Namba dzepamba apa ndanetseka kundabva kumusoro kwese kwako. Mawana. Asuru ubva umusha. Ndabva kumushango na. Musha uenda ku Pamurero. Watoya nebhasi. Anyways, warasika zvako. Namba yakutsvake dzimba dzekusero uko. Anoona wakakwidza wakadai so. Kubva unotenda kuleft. Sero mara ino ndo kunooneka Pana popo. Right. Seri popo. Ukangosvika kuseri ko wobva wabvunzwa nokudzi. Asi zvawakaita izva pamba pachona. Amen. Chitauro chavakasungirira ichi. Ungachofamba ukasunga chitauro muhuro, kusunga tauro. Bhachi nebhegi zviri nani. Ko chitauro ichi. Maita basa mukoma. Ndakumbira kubvunza hangu mukoma. Bvunza hangu. Inini manga muchindidaro ko TV yamakatakura ipo. Ipo pada kuti unoona bhora anoziva mazano kune bhora. Nemangochekawo kana neapa yeto plus Inofa zvendakacheka. Ngoza idzi dzadze kudhara dzimba. Uri kuona TV. Uri kuona TV.